Mwedzi uno, mwedzi wekuziva chokwadi mumwoyo mako. Mona unogona kunge uri chokwadi chiri pauri chakakukomba asi hazvirevi kuti ungachiziva. Unogona kunge wakabata chinhu chinotaura zvinhu zvechokwadi asi hazvirevi kuti unoziva zvakanyorwa machiri. Unogona kutotaura zvinhu zvechokwadi uchitaura zvinhu zvechokwadi asi izvozvo hazvirevi kuti unotonyatsoziva kuti chokwadi ichi chiri mumwoyo mako. Chogona kunge chingori mupfungwa dzako asi chisiri mumwoyo mako. Asi mumwedzi unoyu Mwari vanoda kuti uzive chokwadi mumwoyo mako, uzive chokwadi nemwoyo wako. Ndo zvavanoda kuti uite izvozvo. Nokuti kana ukange wakuziva chokwadi nemwoyo wako, ndokuti chokwadi ichocho chikubatsire. Saka hazvina kukwana kungoziva chokwadi nepfungwa dzako. Unofanira kuziva chokwadi ichi nemwoyo wako. Haleluya. Mona ini ndinoverenga bhaibheri ndinosangana nezvinhu zvinondishamisa. Chimwe chacho ndichochi pamusoro pechokwadi. Pandoverenga nhoroondo youpenyu hwaJesu panyika sokunyorwa kwakaitwa muna Matiyo, Ruka, Mariko, Johani, asi ndinoshamisika kuti pane mamwe mashoko akataurwa naJesu anoshamisa chaizvo chaizvo asi asina kunyorwa nevamwe vanyori vese kunze kwaJohani chete. Johani chete ndiye waunowana akanyora zvinhu izvozvo. Matiyo haazvinyori, Mariko haazvinyori, Ruka haazvinyori, Johani chete. Saka ndinoshamisika kuti ko sei vakazvisiya, nokuti semamwe mashoko akataurwa naJesu kwanzi ini ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Matiyo sei asina kubata mashoko aya? Sei asina kunyora mashoko aya? Mariko sei akaasiya? Sei Ruka asina kunyora zvinhu izvozvo? Nokuti Ruka unoti wakanga aakunzwisisa zvese zveupenyu hwaJesu, zvese zvakanga zvaitika munguva yaJesu. Ruka unoti kwanza wakaziva zvese izvozvo. Unoti wanga akunyatsonzwisisa zveupenyu hwaJesu nezveshumiro yaJesu. Asi sei akasiya mashoko iwayo akataurwa naJesu okuti Jesu pavakati ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Hasi mashoko okuti ungaposwa nawo iwayo, mashoko akadzama zvikuru, haasi okuposwa nawo. Saka hongu Ruka wanga anzwisisa hake zveupenyu hwaJesu, asi mashoko aJesu aya ekuti ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho noupenyu hwacho, Ruka haana kuzvibata. Saka zvinorevei izvozvo? Chii chatinodzidza pachinhu ichocho? Tinodzidza kuti kana Mwari vakasakupa chimwe chinhu, vakasakuvhurira chimwe chinhu, ungasachiona. Chaunongoona chete ndezviya zvavanenge vakuvhura meso ako kuti uzvione, kana kungonzwa chete zvavanenge vatendera nzeve dzako kuti dzinzwe, uye unongonzwisisa chete zvavanenge vabvumira kuti mwoyo wako unzwisise. Saka izvi zvinotitaridza kuti vanyori ava vane zvimwe zvavakapiwa nezvimwe zvavasina kutenderwa kuti vaone. Chero iye Johani une zvimwewo zvaasina kugona kunyora. Mumwe nomumwe wavo
ane paaigona kusvika muzvinyorwa zvake asi oitawo pamwe paaisagona kusvika. Ngandikuverengerei ndima dzinonakidzwa dzamusingaoni mune zvimwe zvinyorwa zvose mubhaibheri. Johani yega ndiye unotipa magwaro iwaya. Ndinonzwisisa kuti sei Johani ari ega ane mashoko iwaya, mhaka yekuti Johani ane zvaakanga ataridzwa, nokuti Mwari vanopa munhu mumwe nomumwe shumiro, basa rokuita, uye kana munhu achinge apiwa basa rokuita naMwari ndo raanongosimbirira iroro. Ngatitarire kutsamba yechitatu yaJohani chitsauko chokutanga toverenga kubva pandima ye3 kusvika pandima ye3. Kwai nokuti ndakafara zvikuru hama padzakauya kwandiri dzichindiudza pamusoro pechokwadi chiri mauri, uye kuti iwe unorarama muchokwadi. Aya mashoko anoshamisa chose. Kwai chokwadi chiri mauri, uye kuti iwe unofamba muchokwadi ichocho. Ndima yechina yacho kwanzi hapana chinhu chinondifadza kudarika ichi. ndiJohani ari kunyora kwanzi hapana chimwe chinhu chinondifadza kudarika ichi, chekunzwa kuti vana vangu vari kurarama muchokwadi. Saka ari kutaura pamusoro pechokwadi. Sei? Nemhakei chokwadi changa chakanyanya kukosha kuna Johani. Mutsamba yokutanga yaJohani anoshandisa shoko iroro kuti chokwadi kagumi, chitaura pamusoro pechokwadi, asingangotauriwo pamusoro pezvinhu zvechokwadi, asi achitonyatso-simbisa kukosha kwechokwadi. Sei Johani aikoshesa zvinhu izvi? Ngatindei kuna Johani yokutanga ndima ye14. Kwanzi shoko iri rakazoshanduka rikava munhu wenyama, akagara pakati pedu, tikamuona nemeso, akanga ari werudzi rwevaMwari, achitaridza kuti akazvarwa naMwari Baba. Ndiye oga akanga akazvarwa kudai, akanga azere nyasha nechokwadi. Ndima ye14 yacho kwanzi Mozisi ndiye akaunza mutemo, asi Jesu muponesi vakazonza nyasha, ndiwo vakazotijekesera mamiriro ezvinhu. Johani yechina ndima 23 kwanzi Baba vane vanhu vavari kutsvaka, ndivo vavava kudaiko zvino. Ava vanhu vanovanamata, asi vanofanira kuvanamata mumweya, vanofanira kuvanamata muchokwadi. Vanhu ava ndivo vavanoda kuti vavanamate. Ndima inotevera kwanzi Mwari mweya, saka vanhu vangada kuvanamata vanofanira kuvanamata mumweya, vanofanira kuvanamata muchokwadi. Chitsauko chechina ndima 32 kwanzizve muchaziva chokwadi, chokwadi ichi ndicho chichaita kuti mugone kurarama makasungunuka. Chitsauko che14 ndima ye3 Jesu vakabva vamupindura vakati, ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Munhu angada kuuya kuna Baba anotofanira kupfuura nepandiri. Ngaitirambe tiri imomo pandima ye14 yacho. Kwanzi ndiye mweya wezvokwadi. Apa Johani wakutaura
pamusoro pamweya mutsvene akutizivisa nezvamweya mutsvene. Anovati ndimweya wezvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haigoni kumuona uye haigoni kumuziva, asi imi munomuziva, iko zvino anemi, asi achazova mukati menyu. Haleluya. Toenda pachitsauko che15 ndima 28. Kwanzi asi mubatsiri achauya, ndichamutuma kwamuri, achange achibva kuna Baba, ndiye mweya wezvokwadi. Anobuda muna Baba, iyeye ndiye achandipupurira. Haleluya. Chitsauko che13 ndima 13 unotizve, asi kana mweya ava vanotaura chokwadi vazouya, vachakujekeserai chokwadi chose kuti murarame nacho. Izvo zvinoshamisa. Mutaura kwanzi kana mweya vechokwadi vachinge vauya, vachakutungamirirai, vachakujekeserai chokwadi chose. Mashoko anoshamisa. Mweya mutsvene ndi mweya vechokwadi. Zvose zvavanongoita chete kukutungamirira muchokwadi. Haleluya. Ndima 14 yacho ndida kungoti ndikutaridze izvozvo. Kwaye vachaita kuti ndikudzwe saMwari, nokuti vachatora zvangu vachikutaridzai, vachikuparidzai. Pavanokutungamirirai muzvokwadi, kwanzi vanenge vachitora zvangu, zvinhu zvangu vachikutaridzai zvinhu izvozvo. Nemakei vachiti unotora zvangu, nokuti kwanzi ini ndini chokwadi chacho. Saka ivo vachatora chokwadi ichocho vachikutaridzai chokwadi ichocho. Haleluya. Chitarirai pachitsauko che11 ndima 11. Jesu vari kunamata apa. Vanonamata pachitsauko che11 ichocho. Vachinamata kudaro, kwanzi achitaura kuna Baba, vaeresei muchokwadi chenyu, shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Haleluya. Shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Haleluya. Wow. Haleluya. Unoona, vanhu vomunyika havazivi kuti chokwadi chii, asi Jesu vatitaridza pano kuti chokwadi chii. Muchitsauko che17 ndima 37 kwanzi Pirato akabva abvunza Jesu akati, chokwadi chii? Mutungamiriri wedunhu ainzi Pirato wanga asingatozivi kuti chokwadi chii. Saka wakavhunza zvikanzi chokwadi chii? Nokuti Jesu vakanga vati, ndiri pano kupupurira chokwadi. Pirato akati, saka chokwadi chii? Chauri kuti chokwadi chacho chii? Jesu vakabva ndo chavakanga vatsanangura mukunamata kwavo muchitsauko che11 ndima 11 vachiti, shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Saka kana tichiti munhu ari kurarama muchokwadi, kureva kuti munhu ari kurarama mushoko raMwari, ari kushandisa shoko raMwari pakurarama kwake. Kurarama muchokwadi kana kurarama nechokwadi, kurarama mushoko raMwari. Kana usiri kurarama mushoko raMwari, imhaka yokuti upenyu hwako hausati wanzwisisa kuti chokwadi chii. Uchingori nemibvunzo yokutsvaka kuti chokwadi chii. Saka uri kubvunzawo uchiti chokwadi chii, nokuti hauchizivi. Saka upenyu hwako inongori mibvunzo yega yega, zere nemibvunzo, haunzwisisi zvinhu mupenyu. Malebosha garteria grandia leko bragilia card melostraka. Haleluya. Muri kuzvinzwisisa here zvandiri kutaura?
rarama mushoko raMwari, rarama muchokwadi chavo. Kana usingazivi shoko raMwari haugoni kurarama mushoko iri. Saka unofanira kuziva nokunzwisisa shoko raMwari, unofanira kuridzidza, unofanira kutendera Mweya Mutsvene kuti vashumire muupenyu hwako. Rangarira kuti Jesu akati Mweya Mutsvene ava ndo mweya wezvokwadi wakatumwa naMwari kuti vazokutungamirira muchokwadi chose, vagokutungamirira vachikutaridza chokwadi chakazara. Kwanzi vachatora zvangu vagokutaridzai, vachatora zvinhu kubva kwandiri vachikutaridzai zvinhu izvozvo. Mweya Mutsvene vanozokutaridza chokwadi pamusoro poupenyu, vanokutaridza chokwadi pamusoro paMwari, vachikutaridza chokwadi pamusoro penyika inotongwa naMwari. Vanokutaridza chokwadi chiko. Rimwe shoko chokwadi, munhu anoziva chokwadi anenge achiziva zvinhu zviripo chaizvo chaizvo. Anenge achiziva zvinhu zviripo chaizvo chaizvo. Chokwadi, zvinhu zviripo. Chokwadi chinotaura pamusoro pezvinhu zviripo chaizvo chaizvo, kwete zvokufungidzira, kwete zvokunyeperana, zvinhu zviripo chaizvo chaizvo, mamiriro akaita zvinhu chaiwo chaiwo. Ona, ndosaka uchifanira kugara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari, uchidzeya shoko raMwari mumwoyo mako, ndokuti mwoyo wako unzwisise zvinhu zvechokwadi. Nokuti mwedzi uno mwedzi wokuti uzive nokunzwisisa chokwadi nemwoyo wako. Saka kana uchazonzwisisa zvinhu, uchazonzwisisa chokwadi nemwoyo wako, unofanira kugara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari, unofanira kugara uchidzeya shoko raMwari mumwoyo mako. Izvozvo zvinozokubatsira kuti mwoyo wako uzive chokwadi, unzwisise chokwadi. Mweya wako unozopedzisira wagona kutungamirira zvakanaka, unenge wakuvimbika, nokuti shoko raMwari rinenge rapinzwa mumwoyo mako. Kureva kuti shoko iri unenge wagona kurishandisa nguva ipi zvayo, wagona kurishandisa nguva ipi zvayo. Hauzofaniri kuita zvokutsvaka kuzvirangaridza. Shoko iri rinenge rava mumweya mako, riri mumwoyo mako. Kana rodiwa, shoko iri rinozongotutuma richibuda mauri. Kazhinji kune vanhu vanongoita zvinhu zvokungofungidzira, vanongofunga kuti ichi ndochokwadi, icho ndochokwadi. Nyange mubhaibheri mune vanhu kuna vanhu vanongofunga kuti, vanongotarira zviri mubhaibheri vongofungira kuti ichi ndochokwadi, asi vongofunga kuti chinhu ichi kuda chino ndechechokwadi nokuti vangochiona mubhaibheri. Kazhinji vanenge vasingatozivi, vasingatonzwisisi kuti, vasingatooni kuti havana kugona kuchidudzira nomazvo chinhu ichocho. Ndosaka uchifanira kuzvipa kuna Mweya Mutsvene, uchibvuma kuti vakudzidzise. Mwana waMwari anofanira kugona kudzidziswa shoko raMwari, anofanira kubvuma kudzidziswa shoko raMwari nokudzidza shoko raMwari. Unofanira kuva munhu ane shungu dzokudzidza shoko raMwari nokuteerera kuna Mweya Mutsvene. Nokuti ukasadaro unopedzisira usiri kunzwisisa shoko raMwari nomazvo, wongofunga kuti chokwadi, icho chisiri chokwadi. Ngaitinde kutsamba yechipiri kuvaKorinde, ndima inofadza chose, chitsauko chechina. Ngaititarire pandima yechipiri.
kana kuti kuda regai titangire pandima yekutanga ndokuti tinyatsonzwisisa zvaari kutaura. Asi ndinokonda mashoko mashoma ndoda kuti ndikutaridze. Asi regai titange pandima yekutanga. Kwanzi sezvo tiine ushumiri hwakadai sevanhu vakapiwa nyasha hatineti, asi takasiya zvose zvinoitwa nevanhu vasina kutendeka vanouya vakavanda vachiita uhyire vachishandisa shoko raMwari kunyengera vanhu. Izvi hazvisi izvo zvatinoita isu, chokwadi ndicho chinoonekwa patiri. Haleluya! Nokudaro vanhu havatyi kutigamuchira sevashumiri vaMwari. Kwanzi shoko raMwari chokwadi ndo chinoonekwa patiri. Chokwadi ndo chinoonekwa patiri. Ona, kutaura chokwadi kwakasiyana nokunge chokwadi chichionekwa paupenyu hwako. Hasingotaura pamusoro pokutaura nyaya yechokwadi. Aiwa, wovunzwa kunzi chakati unoziva here wochitsanangura nomazvo. Handizvo zvaari kutaura. Ari kutaura pamusoro pokunge chokwadi chichionekwa paupenyu hwako. Sezvataona muna Johani 14:14 kwanzi shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Vaeresei neshoko renyu. Shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Saka chokwadi chinofanira kunge chionekwa muupenyu hwako. Izvozvo ndo zvinenge zvikuti shoko raMwari ipapo ndo richitoonekwa muupenyu hwako, zvokuti upenyu hwako hunenge hwatova shoko raMwari riri kufamba zvaro. Haleluya! Oh, haleluya! Saka toona kuti ari paupenyu hwako tichitoona shoko raMwari paupenyu hwako. Unoona pane manyepo nhema dzagamuchirwa navanhu vakawanda. Havazivi kuti vakanyeberwa sei. Zvafana nevamwe vanhu vaya vanongoti hapana munhu mutsvene. Izvozvo zvakabva kuna Satani. Asi iwe ungava muMwari unogona kutotaura mashoko iwayo uchifunga kuti uri kuzvininipisa uchiti hapana mutsvene. Unogona kunge uchitofunga kuti zvauri kutaura izvi ndo chaizvo. Asi hausi kutaura chokwadi chinowirirana neshoko raMwari, uri kureva nhema. Nokuti zvawataura izvozvo kuti hapana mutsvene hazviwirirani nechokwadi chaMwari. Saka kana uchitaura uchiti hapana munhu mutsvene, wakuudza kuti hapana munhu mutsvene ndiani? Utsvene ndiani anoziva kuti uyu mutsvene uyu haasi? Mwari ndo vega vanoziva kuti uyu mutsvene. Saka sei iwe uchida kutobva watotongera Mwari uchiti hapana munhu mutsvene? Wauda kutoti panyika pana hapana munhu mutsvene, kureva kuti watozvipa masimba ekuti ugone kuona mutsvene neasiri mutsvene. Saka unenge wakutoita tora Mwari semurevi wenhema, nokuti Mwari vakataura vachiti ivai vakarurama Baba venyu vokudenga sezvavakarurama. Vanotoda kuti unge wakarurama. Saka kana ukati hapana munhu wakarurama, hapana mutsvene, uri kureva kuti hapana munhu anogona kuva mutsvene, kureva kuti wava kutoti Mwari vakareva nhema pavakati ivai vakarurama ivai vatsvene. Saka wakakuudza kuti hapana wakarurama ndiani, wakakuudza kuti hapana mutsvene ndiani. Asi mashoko iwayayo mashoko ari nyore kutaura. Vanhu vanongoataura, haanetsi. Saka vanhu vanogona kutaura vachiti Mwari vakarurama, asi vanhu vanoita mhosvo. Wakakuudza kuti vanhu vanoita mhosvo ndiani? Uye wakakuudza kuti unofanira kurarama somunhu wenyama wenyika ino ndiani? Bhaibheri rinotaura kuti vanhu vanozviona sevenyika ino vanorarama savanhu venyika ino, asi handizvo zvavanoda kuti vanoti zvavari ndo tiri pano panyika. Saka pavanotaura mashoko iwayo vanenge vachida kuvanza zvivi zvavo. Vanenge vachida kuvanza zvivi zvavo. Saka kana munhu akati Mwari voga ndo vakarurama, vanhu vanoresva, nyangwe vafudzi chaivo vanotadza. Saka munhu anenge achitaura kudaro anenge achida kuti
saka mukandiona ndichitadzawo inini ndinzwisisei, uroi ihwohwo. Mafungiro akadaro uroi. Uri kuda kushonyorora pfungwa dzavanhu. Kanzwa munhu anotaura saizvozvo, unenge uri kuteerera kumunhu ari kuda kushonyorora pfungwa dzavanhu. Saka unofanira kutaura nechomwoyo woti, iwe mweya wetsvina, buda kubva maari muzita raJesu. Nokuti munhu iyeye anenge ada kuendesa nenzira isina kunaka. Ivo vakatuma mweya mutsvene, vakagadza vashumiri musangano ravatsvene, vachitsvaka kuti vatsvene varuramiswe. Deno zvaisagona kuti vatsvene varuramiswe, Mwari vaizotumirei vashumiri vese vavo. Nokuti vanhu vanenge vachiti kana munhu achingori panyika pano haagoni kururama, sezvinonzi wakazviverenga mubhaibheri. Wakazviwana kupi? Zvabuda musoro make. Kana ukafunga saizvozvo, hazvizogoni kuti uve mutsvene kana uchifunga kuti hapana munhu anogona kuita mutsvene, hapana munhu anogona kururama. Saka vanenge vachiti tiri kungoidzavo kuti tive vatsvene. Saka uri kuidzirei kuva chinhu chauri kuti hachigoneki? Uchaziva sei kuti waapedo nokuva mutsvene iwo uchifunga kuti hazvigoneki? Kana usingazivi kuti zvinowanikwa munhu anozova mutsvene zvaita sei, unogozvitsvaka sei? Zvidzidzise kugamuchira chokwadi chinotaurwa naJesu. Shoko ravo riri pachena rakajeka. Vakatokutaurira nechekare kuti kururama chii, kunorevei. Vakati kururama, munhu akarurama ndeuya anowirirana nezvinodiwa naMwari nekururama kwaMwari. Kururama kwaMwari hachisi chinhu chaunotongera iwe. Kururama kwaMwari, munhu akarurama ndeuya anenge achionekwa shoko raMwari paupenyu hwake. Ndo basa ramweya mutsvene mupenyu hwako. Kwanzi vachakutungamirira muchokwadi chose. Mweya mutsvene vachakutungamirira muchokwadi chose. Haleluya. Saka dzidza kutaura chokwadi chavo. Kana vachikutungamirira muzvokwadi, kureva kuti unotogona kufamba muzvokwadi. Mukristu chaiye munhu anoonekwa chokwadi chishanda maari. Woisa meso ako pana Jesu, paunoramba uchivaona upenyu hwavo uchishanduka, uchifanana nehwavo, uchiwedzera kufanana navo, umwari hwako uchiwedzera nguva nenguva. Ndo zvavakatiudza izvozvo. Vakatiti tiri vanhu vakaita sei? Vakatiti isu tisu kururama kwaMwari, tinotova kururama kwaMwari. Izvo zvinoshamisa. Havana kumirira kuti utange wakura. Imbofunga pawakazvarwa nevabereki vako, imbofunga deno vakati tine chinhu chatazvara. Vabereki vako vari kutaura kuti chinhu chacho chaakutoita zvivoko, chaakutoita sechimunhu, hatisati taziva kuti munhu here kana kuti chii. Deno tinongovimba kuti pachichakura chinei chazova chimunhu chaicho chaicho. Wakatozvarwa uri munhu akakwana, usingagona hako kufamba, asi uri munhu akakwana, asi wakazokura. Uchikura kudaro ndokuzowana rimwe zuva kuti wangawo munhu mukuru. Nenzira imwe chete, mumweya unosvikawo pakuyaruka pamweya. Ndo chavanosanangura vachiti ndo paunenge wakwana muna muponesi, wava nezvese. Unoziva sei? Unoziva sei kuti wasvika ipapo? Neshoko raMwari. Kunge uri kufambirana neshoko raMwari, uchiwirirana neshoko raMwari. Uye kukwana ikoko kunoonekwa mukutaura kwako. Ndikanzwa uchitaura ndotogona kutoziva kuti wakura kusvika papi, mweya wako wakura kusvika papi. Kwanzi kana munhu akasataura zvakapesa
munhu iyeye anenge akakwana uye anenge achigona kubata nokudzora muviri wake wose. handisingotaura zvinoitika panyika zvokuti vanhu vanogona kungoti kungokupomera mhosva yekuti wataura mashoko asiwo. Vanhu vangakudaro havasi naivo havatozivi chokwadi, havazivi kuti uri kutaura zviri kugwara here kana kuti kwete. Zvafane zvandakaita ndichiita nharo nomunhu wanga ari bofu, ndichimuudza kuti Mwari vari kuti iwe wapora, wagona kuona. Iye achiti aiwa handina kupora, handisi kuona. Ini ndikaramba ndichiti aiwazve iwewo wapora, nokuti Mwari vandiudza kuti wapora, wakuona. Chokwadi chachiri papi? Iye ndiye wataura chokwadi here kana kuti ini ndindaitaura chokwadi? Vaitinzwa vaiseka vachitiona tichitaura saizvozvo vachiseka. Ini ndikati aiwa Mwari vati vakuporesa. Iye akati asi handisati ndakuona ka. Vanhu vachitarirawo vachiona meso omurume uyu achakavharika, chitaridza kuti haasi kuona. Saka chokwadi chiri papi apa? Ndechaitaurwa nomurume uyu here mukusaona kwake kana kuti chaitaurwa naMwari? Ndinofunga pamusoro zvinhu izvozvo ndichitenda Mwari kuti Mwari vakanga vari kutondidzidzisa chimwe chinhu ipapo. Handitonzwisi kuti chakandipa kushinga kugona kutaura ndichiudza munhu anga asingaoni ndichiti iwo wakuona chii. Ndakanga ndangosarudza kuti ndigamuchire mashoko aMwari, nokuti Mwari vakanga vanditaurira vakati bofu rawanamatira riya rapora. Ndikaenda kwaari ndikati Changamire, maakundiona here? Zvikanzi kwete. Ndikatarira meso ake ndikaona achakavharika, asi ndakamubata ndikanditevere, akanditevera. Ndikanomira naye mberi, vanhu vese vachimuona. Ndikati uri kundiona here? Zvikanzi aiwa handisi kuona. Ndobva ndotaura kuvanhu ndikati vanhu teererai, murume uyu kauyu wauya kuno asingaoni, asi Mwari vandiudza ndakagarapo kuti murume uyu wapora. Iye akumira panapa achindiudza kuti haagoni kuona, asi Mwari havagoni kureva nhema. Ndikati Changamire, maporeswa imi? Zvikanzi asi handivonizve. Ndakatokuudzai yangu nyaya yacho yose kuti wakazopedzisira aona. Haleluya. Hapana kuzoita nguva refu meso ake anga avhurika. Deno ndakanga ndisina kumuita saizvo. Murume wanga akadzokera kumba kwake achingori bofu. Anga akadzokera richingori bofu. Kuda anga akatozosvika pakufa ari bofu. Nokuti chokwadi changa chisina chaisazoonekwa paupenyu hwake. Saka ndaida kushandisa chinhu chakaita sechakadaro kuti tinzwisise shoko raMwari. Ndorangarira chimwe chandakamboona mumweya chandakambokuudzai. Ishe vakanditaurira pano murume wandakatarisa. Zvikanzi tarira murume uyu wakanzi ane nhuta. Zvikanzi wakatobatwa nhuta murume uyu. Zvikanzi asi mutarise one. Maari hamuna nhuta. Inobva ndomutarisa ndikaona kuti maari makanga musina nhuta. Asi Mwari vakati asi uchafa nenhuta. Ndikati akonogofa nenhuta sei iye asina nhuta? Kanzi nemhaka kuti ari kugamuchira nhema dzaakaudzwa kunzi une nhuta. Saka nemhaka kuti wakagamuchira nhema idzodzo dzokuti ane nhuta, nhuta ndo ichamuuraya. Ndikamutarisa ndikaona haana nhuta, asi vakanga vamuti ane nhuta. Saka chokwadi chiri papi apa? Saka murume uyu wakanga ane sarudzo yokurarama achishandisa zvaanga audzwa nana chiremba
kana kurarama achishandisa chokwadi chakanga chataurwa naMwari, chinova ndicho chachiri chokwadi chaicho. Saka newewo unozotambura uchiita mhosho kana uchingobvuma kuti uri wemhosho. Asi kana ukabvuma kuti iwewo wakarurama, ukabvuma kuti wakaitwa munhu akarurama, unozosimuka uchifamba mukururama ikoko. Unozoona upenyu hwako huchibwinya, huchiwedzera kunaka, huchiwedzera umwari hwako huchiwedzera. Haleluya.